Ndinoziva kuti vazhinji vanoti kuvapostori vakuitei. vanoti kuvapostori vakuitei. Ndo maitiro edu. Ndo maitiro edu. Vakasarudza amai avakasarudza kereke yavo. kereke yavo. Ndinorwadziwa kwazvo. Ndinorwadziwa kwazvo Kana vanhu vakatarisira vapostori kana pasi. vanhu vakatarisira vapostori pasi. Isu kwedu ndava isu kwedu tine hama tine hama vasiri vapostori vasiri vapostori vari kuroma vari nekuanglikeni. kuroma nekuanglikeni. Tinotovamirira tinotovamirira vafundisi vavo. touraya mbudzi touraya mbudzi dzana mufundisi. tototenga nyama tototenga nyama dzana mufundisi. zvinodyiwa zvamufundisi. zvinodyiwa zvamufundisi. toisa petro yamufundisi. toisa petro kuti yamufundisi. uya muzoviga mwana kuti wenyu. uye muzoviga mwana wenyu. asi pakaita mupostori. asi pakaita mupostori. adzikisirwe ipapo. adzikisirwe ipapo. nemhaka nemhaka yekuti pakati mupostori. nokuti panzi mupostori. saka takasiyana nemapostori iya. takasiyana nemapostori anoti aiwa. anoti aiwa. atidyidzane nehama. atidyidzane nehama. atidyidzane mumakereke. atidyidzane mumakereke. yairi pasi pano. yairi pasi pano. haisi yemakereke. haisi yemakereke. haisi yemabhachi yemabhachi atinopfeka. nemagemenzi atinopfeka. nyaya kunamata. nyaya kunamata Mwari. inyaya iri pamoyo. inyaya iri pamoyo. kuti moyo mako. kuti moyo mako unombofungei. unoitei. pamusoro penyika pano. pamusoro penyika pano. ukama namwari. ukama namwari. ukama nasatani. ukama nasatani. ukama namwari. ukama namwari. kana munhu asarudza kereke. asarudza kereke. asi anaenda kuzvigure. asi anaenda kuzvigure. ari kutaura ndoda kuenda kuna Mwari. ndoda kuenda kuna Mwari. pega pega paari. pega pega ari paari. kudai Mwari mandigonesa. ari kudai Mwari mandigonera. kana ndozouya. kana ndozouya. ari kuchigaro tigare kuchigaro kuna Jesu kuna Jesu Kristu. nevana vacheche. nevana vacheche. nengirozi dzese kudenga. dziri kudenga. ndo zvakaita amai. ndo zvakaita amai. saka musatitarisiro pasi. saka musatitarisiro pasi. vapostora. vapostora. amai uyu ayera. amai uyu ayera. avigwa nevabva kumasvingo. avigwa nevabva kumasvingo. abanga vachitaura. abanga achitaura. abva kumasvingo vabva kudhiraivha. kumasvingo kudhiraivha. atinomboisa fiwo yamufundisi. atinomboisa fiwo yamufundisi. tangoti uya tangoti uya tafirwa. kauya baba. takuita zvatakana ndicho chirangano chedu. chedu. ndicho chirangano kuti chedu. kana ndafa. kuti kana ndafa. mundiperekedze. mundiperekedze. ndirege kuenda kugwandeka. ndirege kuenda kugwandeka. ndicho chirangano chedu. ndicho chirangano chedu. saka takatirangana kare kare. takachirangana kare kare. hatisakwamaita. isusu tsika dzedu. isusu tsika dzedu. tasiyana nevanhu vanoumburudza munhu. tasiyana nevanhu vanoumburudza munhu muvu. tomuisa mukofi. tomuisa mukofi. ovigwa zvakanaka. ovigwa zvakanaka. kuti muzofarira kuuya kuchechi kwedu. nekuti tavigawo zvakanaka. nokuti tavigawo zvakanaka. tinaumisa muvhu. hatinaumisa muvhu. mukaenda kuna mamakereke. mukaenda kune mamwe makereke. vanotema tema. vanotema tema. ngadai makutotsamwa so. ngadai makutotsamwa so. kasiketi yakutemwa. kasiketi yakutemwa. yamatenga kasiketi. yamatenga kasiketi. inoisaiwa. inoisaiwa. iyi kasiketi. iyi kasiketi. haina chainoita. haina chainoita pamutemo. pamutemo. pamurova wamwari. pamurova wamwari. kungovigiridza kungovigiridza umwe wedu. kuti asaenda akashama. kuti asaenda akashama. munozoti munozoti pamwe tavajuma. pamwe tavajuma. ndosaka aviga ari mukofi. ndosaka aviga ari mukofi naiwa. isinoviga ari mukofi. tiri pamwe chete here. munofamba zvakanaka. munofamba zvakadii. munofamba zvakadii. zvakanaka. saka tinotenda. saka iripo ndeyekuti manzwa uchapupu. hakuna uchapupu. hakuna uchapupu. unofadza seunopiwa naamwene. unofadza seunopiwa naamwene. muripo here ana amai. muripo here ana amai. muripo here varoora. muripo here varoora. ndozvichaitwa here musi wako izvi. ndozvichaitwa here musi wako izvi. naiwe muroora iwewe. naiwe muroora iwewe. varoora vatinoziva. ndava varoora vatoziva vazhinji. kana krismasi ikauya. kana krismasi ikauya. ana tsano ndovanotanga kupfeka. ana tsano ndovanotanga kupfeka. ana tezara vasati vapfeka. ana tezara vasati vapfeka. zvino uyu aiwa. zvino uyu aiwa. hanzi anga arichida hama dzevarume. yatsakubateresa ipapo. bate shoko iri. mubate shoko iri. vazhinji vanokura nehama dzavo. vanokura nehama dzavo. vozopesana nehama dzavo. vozopesana nehama dzavo. vachinge varoora. vachinge varoora. asi nyaya yabuda panapa. asi nyaya yabuda panapa. aiwa imbondibatsirai kutenda. aiwa imbondibatsirai kutenda. mashoko kashoma kuanzwa mashoko aya. kashoma kuanzwa mashoko aya. patinoenda kwese. patinoenda kwese. ndezvekuti varoyi vasasevere. zvatakuita izvo ndezvekuti varoyi vasasedere. vai vanga vakwesha mazino. vai vanga vakwesha mazino. vachiti zvaita. asori. asori. ndo zvatakuita panguva ino. fambai naye. fambai naye. fambai naye baba. yari. nashe.
baba. Aiwa tunatenda. Aiwa tazinzwa tinogamchi. Azi munogona bana baba.